30 September 2024. Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine nyaya yevarume vaya vave kunyebedzera kudzungaira. Situation yatiri kusangana nayo paground iko zvinezvi haina kumira zvakanaka. Situation iyo yatiri kuona iri kubuditswa nevarume ava vari kuedza kunyebedzera kunge vasiri kuziva zvavari kuita ivo vachiziva. Unongoziva zvinoitika muZimbabwe. Now, nyaya iri panapa yakamira kadai so ndiniki mangwana ari kubuda ari kuti we are under sanctions. We have a decision by the prosecutor in which we are informing the Zimbabwean AG that these 17 fire engines have been confiscated because the company that manufactured these vehicles is subject to sanctions, and Zimbabwe itself is also subject to sanctions. Lithuania. Ndo mashoko atiri kusanganikwa nawo pano. Auditors General report ndo yekubuda chingofumura vanhu kakuti ni kwakati kwakalutwa moti zakadai kwakati kwakanzwa isu kwakati kwakadai so. Saka ndo irespond iri kupuwa panapa naNick Mangwana kuti we are under sanctions. Ndo zvazvinongoita, isusu takatanga kunzwa nyaya dzema sanctions tinopesa takutofunga kuti maybe these guys they are now using ma sanctions sechimwe chinhu chekuluta nacho yato advantage. Okay, I think tikangovaudza kuti ma sanctions chinchi vanhu vanokwanisa kunzwisisa. Chiri kuita tite hasha dzakadaro dzese idzodzo inyaya yezvinhu zvakambotaurika kumashure panyaya dzema sanctions idzodzo. I still remember miranyatsotarisa date muna 2018 14 January 2018 pakabuda nyaya panapa pachitaurwa ibepa nawi rakabudisa nyaya richitaurwa shinzi vaMnangagwa vari kutaura kuti stop mourning about sanctions. Ndo mashoko avari kutaura pachinzi Zimbabweans should stop complaining about the impact of Western sanctions on the country and instead focus on creatively leveraging on available human and natural resources to steer growth and development. President Emmerson Mnangagwa, he said. Ndo zvakabuda zvichitaurika. Pakabudo pane kamwe kabepa futi kachiti Zimbabwe sanctions inactive and achieved sanctions termination executive order. Pakabuda mukomana futi anotwa Rutendo Matinyara achitaura kuti iye ndiye akato assignwa kuti aende kunobvisa ma sanctions. Ndokubuda iye achitokonfirma pa X yake social media yake anoshandisa achiti there are no US sanctions on Zimbabwe anymore. We just need better governance. For the record, the US Zimbabwe sanctions program was terminated by the US president on March 4, 2024. This means Zimbabwe as a nation is no longer under US sanctions. However, 8 individuals, including Zimbabwe's president, officials, business people, and 3 companies remain illegitimately under Magnitsky sanctions, which are targeted and distinct from national sanctions. Ndo zvakangobuda chireve achitaura panapa achitaura kuti ayo ma individuals ndo asara ari muma sanctions, asi nyika yabviswa ipapo kwasara ma individuals. Now nyaya yakunetsa panapa ndeye kudai so zvino izvi zviri kunze zvakanoodwa zvikanodaidai zvinhu zvenyika. Mabata nyaya yacho iri panapa. Zvinhu zvese zviri kunze zvakanoodwa zvikanoita sei zvimota izvi zvemafire something zvinhu zvenyika. Vanhu vari kunze vari pasi ma sanction ma individuals ndo vakasara. Ma sanctions ari kunze nyika isina ma sanctions. But panapa tichinyatsodzokera manje kune yaNick manje ndoda nyatsokuonesai manje panapa ari kuti we are under sanctions. We are under sanctions. Iye achiri kuti we, but that Rutendo Matinyara gaya akabuda achitaura kuti aiwa ma individuals ndo asara cheta nyima sanctions. But Nick ari kuti we. I don't know kuti ari kuti we aritaura iye kana aritaura on behalf of my bosses ake, because panapa paritotaura kunze president wavo ndiye ari under ma sanctions nemamwe ma business something ma businessmen nerimwe team ndo vanhu vari under ma sanctions, not nyika aisisiri under ma sanctions. Ndo nyaya yakabuda panapa, but zvakutondishamiso iko zvinezvi because vanhu vanongada kunyatsobvunza vanzwisiseka kuti kana muri kunzi pakaitwa looting dzese dzakaitika idzi zvakafamba sei. Ndo answer iri kuzobuda yataura we are under sanctions. Kutotenderedzana muroundabout nyaya inenge ingotenderera panzvimbo 1
kuti vari mazimbabwenzi vache vangobhaizika yatouiponi kana kuti defense vakutongozvidefenda nekuti tiri pamasanctions because they know kuti vanhu vavaine basa navo kuti vazive zvinhu izvi masupporters avo sekutaura kwandinozviita ndikati masupporters avo most of them havatorina kana access yekuti vanyatsotera vachinzwisisa zvinhu zviri kufamba sei iko zviniko even now they know masupporters avo vanongoti zvavaudzwa izvozvo ndizvozvo but vana vezimbabwe vakazonzwa zvimwe zvinhu zvaakudzokorodzwa manje ndo panenge pakunetsa now ndiri kuona mumwe munhu ari kubudawo panapa ari kuti did you read the article it's Belarus that's under EU sanctions and we stupidly purchased from them we are under foolishness muri kuona nyaya iri kuti Belarus ndio kunzi iri under masanctions maakunotenga kwavari ivavo chii chakadaro ichocho nyiki ndio paari kubuda futi ari kudzoka ari kuti and Zimbabwe is under sanctions. Did you read the reason given by Lithuanian Attorney General? Zimbabwe yakunzi under sanctions futi how because pakunzi akabviswa 4 January ndo yakataurwa iyi narutendo matinyaya ratotaura kuti for the record the US Zimbabwe sanctions program was terminated by the US president on 4 March 2024. This means Zimbabwe as a nation is no longer under US sanctions. However, 8 individuals, including Zimbabwe's president, officials, business people, and 3 companies remain illegitimately under sanctions. But we are under sanctions. I don't know what these people are going to under sanctions. Vari kuzobuda papi pakuzonzi we. Ndo Zimbabwe iri vanhu vari kunzi we pakuti kudi. Ndo nyaya yoda kutora responsibility yenyika yese oisa mumwe makoda kuti ndichanoita zvinhu. Kana kuti iwo unobva wati unzai mari yecho yenyika ndinotenga zvinhu zvanzi zviri kudiwa zvacho izvozvo. Panzi pari kudiwa chi pari kudiwa mota nechi unzai mari yacho ndinotenga mota yenyika. Iwo uchiziva kuti uri under sanctions. Chii chakadaro ichocho? Zimbabwe, I don't think, personally, I don't think it would be under sanctions. No, inenge itori under looting. Under corruption and looting. Sima sanctions is atisi kuzinzwisisa because zvakutoti vhiringidzawo isusu. Maybe pango tinonyanya kutaurisa guys. What do you think? Tell me what you think panyaya iyoyo. Ndiri kuona mumwe ari kuti I come in peace, don't make me live in peace, please. Oh, these are vague posts that make the world undermine us, Mkoma. What sanctions are we under? Please don't tell me about sanctions on individuals. This is the truth time I'm asking these questions. If I were good to ask you this question, you must know that 80% of Zimbabweans need answers too, and the mouthpiece of our republic. It will be unfair to just pretend you don't see the question. So Lithuania says we are under sanctions and you take their words and sell them to Zimbabweans. Did you ask them which sanctions we are under? Have you told Zimbabweans which sanctions you claim we are under? Because it later on tidzokere kuna president weAmerica iko zvinhu Joe Biden ndiyashiripo tomubvunza kuti iyo shamwari puri Zimbabwe kunzi ichiri under sanctions futi papiwo. Iwo ma sanctions ari kunzi akabviswa panapa pari kunzi kune zvinhu zvisina kusvika ko because zviri kunzi nyika iri under ma sanctions. Because what it doesn't make sense at all. Because atingangonzi yatonzi yato futi pama aiwa avakomana avada kunya kujarira kubika propaganda vodherera vanhu kuterera vanhu kutora advantage yemaZimbabwe zozoti maZimbabwe vakadhibha vakadzungaira vonzi vane basa rechi hapana zvanotiita ende iko zvinozvi pakatonzi patodai pato unozotresa nyaya dzacho uzonzwa zvimwe pamusoro pazvo ipapa. Zini mubvunzo wangu ndokuti kana mota idzo dziri kunzi saka dzinaonekana mari chii chakanyatsokonzeresa zvinhu izvozvo? Makatuma here munhu ari under masanctions kuti aende kanotenga zvinhu izvozvo? Kana musina kutuma munhu here tauda kuziva kuti kana Zimbabwe chinzi iri under masanctions airi under ndechi ambori ei ndozvoti tauda kuchatsochizivawo isusu. Ndiri kuonawo vamwe vari kutaura vari kubata nzira dzanyaya dzemari manje. Vamwe vari kuti when the ZiG seemed to stand its ground with the imaginary value, you dragged that you had come up with a proper measure. When it started losing value, as was expected, you started
bemoaning sanctions. When shall you admit that you have failed as a ZANU-PF government? I don't know kuti vachabvuma rini, ndozvotogara tichitaura kuti vakangotaura paitika any error paitika mistake they don't admit. Vatombo unotanga kuudzwa dzimwe nyaya dzisiko, so nyaya yekuti sanctions azodai, nyaya yekuti apa zvazo, but pavanotanga kuintroduce something vachida kuti vanhu vave netrust muchinhu chavo vanoita nemoyo wese. Izvozvo unotanga kunoti aiwa vanhu ndo vari kusaboteja nyika, vari kusaboteja economy, vari kusaboteja zigi, vari kuzodai so, but ndo imi ndimi muri in power, munotadza here kumisa vanhu vese va kutaura kuti ndikakubata uchisaboteja mari iwe ndo uri kuenda pakanaka. Chii chinonetsa kuti zvidaro? Kana kuti muzobuda makunzi mimi makadai moda kunyembedzera vanhu, kudzungaidza vanhu. So umwe wari kuti so do we now agree that there are incompetent people in office? How do you operate without a clear risk assessment plan to avoid something obvious like that? Exactly. Because alright, let's say now actually we are under sanctions. Because here kushanda ne plan yekutonzwisisa kuti ayo iwo kana uri under sanctions, iwo usasaenda unotenga zvinhu izvi, iwo kana uri uyu ngaasanotenga zvinhu, uyu ngaasadai so. But why vari kuita zvinhu zvekutodzokorodza, kuita zvinhu zvekuziva chaizvo? They know we are under sanctions. Why muri kuenda unotenga kwese ikoko? Ko adzitengeswi here pane dzimwe nyika dziri padhuze kana paSouth Africa, kana kutongotumira vamwe munhu muSouth Africa kuti chanditengerewo mota idzi, because paSouth Africa tinongozviona type zvimota izvi, titengerewo mota idzi, tinoda kuti dzipinde pana border ravo rengi, zviri simple like that. But munoda kunotanga kunoriska zvinhu zvabva zvanyura, as if you don't even care about maresources acho enyika, because mari yacho haisi yekumba kwenyuka, hamuna kuishanda, it's taxpayers money. Murwadziwe nazvo, munongoti kuno inongoya imwe tozotangidza dhiri. Ndizvozvo hapana chekumboramba, ndizvozvo. Mwari kuti stop crying, improvise like Rhodesians were under sanctions. You just want to import everything, and chingori chirori chine tengere rekuisa mvura. Exactly. Makambani akawanda kana kutotaura nemakazi makadhila chaivo, mama nati toda mota panapa, toda mota dzakadai tichitirewo mota idzo dzisvike panapa, mota dzakadai, but munomhanya kuenda muri munosvika mbumu. Kumana unoziva vanhu havari fani chaizvo zvinoto, kana type yecareless yacho imwe iri kunetsa. Umwe ari kutiwo buying chiefs cars while drought is hitting us hard, wrong priorities, doing unnecessary visits including the sending of 77 delegates to Olympic, kune 7 athletes going to Davos, kunotenga whiskey. Mari yenyika is being mismanaged. Lastly, giving a nurse aid a position of government SG. Guys, unoona nyaya imwe iri kuitika ndekudai so, dzemachifu dzakangotengwa dzakauya vanhu, dzenyika ndo dzaakunetsa kuti dzisvike. Zvinhu zvizhinji zviri kuitika nevanhu ivava, but they know kuti mimi maZimbabweans hamutorina zvamunotombovaita. Ndo nyaya yangoripo chetapo, hapana kana zvimwe zvinhu zvimboripo zvokuti tingatomboswera tichitendererana. Ndo nyaya itoripo ipapapo. Amen. Muri Zimbabwe munoionawo sei nyaya yendango yana ndakakubatira? Inoziva kuti ndangoti ndiwe panapa hazvizoite kuti nyaya muzoita yekutanga unzwira kumwe, munongoziva kuti panapa ndopadzotangira. Saka ini ndangoti ndigare ndava nenyaya yacho, tigare taonesana, muchindiudzawo kuti nyaya iyi makaitarisa munoionawo sei. Usiyawo like this video uchindi explainerawo maonero ako.